Masquerade say Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Can I get the channel? Please don't forget to subscribe. And subscriber, don't forget to comment and share this video. That's Zimbabwe Yabuditswa, PF apologist, Reverend Musindo. I'm going to picture Musindo Vabatwa invite my young girls kuma hotels then vachita bonde navo muri Zimbabwe azvinopera mushe varunzi vaitretina magirls avaita navo bonde mahotels ari MuHarare muri Zimbabwe. Akasvike kutanga Reverend Musindo vakambobatwa zvakare mhosva muna 2004 yekurepa maid wavo inonyaya yakapedza 10 years vachifambira isati yapera inorwadza nyanosirisa yabuditswa neNew Zimbabwe. Vanhu vachema vachiti vanhu vari into power, they are using simba ravo kubatirira vanasikana nyaya inorwadza nyaya inosirisa. Musindo zvakare ane nyaya yavo yakaitika muna February gore rinori yefraud. Varunzi vakabira shamwari yavo 5,800 US muri Zimbabwe. So this story one of my latest scandals avo muri Zimbabwe kutaura kunoku hapana chati chabuditswa nemapurisa pamusoro penyaya yasi New Zimbabwe yabuditsa this development vachitaura ivo vachiti Reverend Musindo vari kutora vanasikana vachirara navo mumahotel rooms muri Zimbabwe vachivathreaten kuti vakataura kumapurisa panenge pasina kumira mushe. Ndonyaya tavigira muzvara nhasi tudzezva muri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.